iyo inge mfananidzo unenge mupikicha wakaonekwa unenge wakafanana nemi kana kuti chipiwa nemasabhuku. Saka tatitibvunzewo kuti mune ruzivo here ndimi wacho here pamwe mungarambe muchingotaurwa munyika womusirimi kana musirimi zvenyu motowatangudzwa kuti zvapera. Nyaya panenge pasina pamusoro idare rese ndingati sekufamba kwazvakaita Mr. N Taumba Tama what? Ndingati sekutaurwa nekufamba kwazvakaita chekupokana handina. Ndingangoitewo hangu ma1 or 2 endinogona kuzongoona kuti umu nemumu aiwa handizvo, asi ndisina kupokana kwakanyanya. chii chakaitika chamusi kupokana chamunozopokana kuti icho ndo chakupokana nacho? Mafambiro azvakaita kufamba kwazvakaita ndinokuti ini ndakanga ndingati mafambiro azvakaita ini ndakanga ndisina vhidhiyo nekutorwa kwaro pamwe pacho tingati zvinogona kunge padabva kana mungava mumisikanzwa kana mungava mukuwirirana kana mungave mukusawirirana uchapupu chaiwo panapa ndigone kunge ndinako ndochekutanga. Chechi2 ndingati zvaita saizvozvo mabudiro arakazoita nekwarakabva nako nemafambiro aro handina umbo handina uchapupu nazvo. Makangoitawo sekunza kuti matorwa vhidhiyo. Ndingati nechimwe chikamu ndakazokuita zvekunzwa iri nyaya. Unoziva kuti akakutora vhidhiyo ndiani? Aiwa ipapo kunyatsoti uchapupu uzere chairo. Asi akamborona vhidhiyo racho? Ndingati kuriona ndakazosanganawo naro but arakatonetsa kuti ndirione. Akarona? Richiratidza kuti riri kutorwa nani? Toda kurerutsa nyaya yako. Aiwa nanhasi tiri kufambira pamwe chete handina dambudziko. Saka manzwa ndati ndine ma1 or 2 things handina kupokana nazvo. Ndingati pakutorwa kwarakaitwa tingati rakatoreka kana neshamwari yangu yechidzimai. Amai wanai wacho iye isingazivi. Saka ndati zvimwe zvacho zvinogona kunge zviri pamisikanzwa inyaya ya1 misikanzwa yevanhu vatuna Vakatorwa vanhu vachiwirirana asi mukuwirirana kuzotumirwa manje kufamba kwarakazoita ane kuzodii aiwa ipapo chete ipapo yashuwa ipapo zvikadaro manje zvachita zvekufamba rakazofamba haro asi maitira akushamani nyaya yevhidhiyo rakaunzwa kunovuriya richitaura kuti pakutorwa asi pakuzofambiswa manje raakudaiwo nokuva ndo pane akazoposta kuti vanhu vese vadini varione, asi ranga ratorwa nechishamwari wachiwiriranawo zoyaya achitarisawo shamwari ndo yakatora iri apo pamwe zvava zvisiri pamwe angonaridzwa kuti riri kutorwawo. Zvinhu zvinowanika kana muri nyaya dzakaita seidzodzo dzemisikanzwa idzo. Mazara raita ari kuzviziva here? kuitira kuti risazonyanya kuzara kudaro. Kuzara kwaro handine uchapupu hwakanyanyisa kuti rakanyanya kuzara because ndakatofamba nzvimbo dzakati wandei ndikatombodaidzwa even nekururawo ndikatombodaidzwa wadzikisa mawatsi futi waite pavhidhiyo iyo hapana voice yako iramba kubuda ndo zvauri kuita asi ndiri kuzama wani kutaura ndatiti aura pavhidhiyo iyo hausi kutaura asi uchingodaidai muchikuita Maonengeswa nyika yedu maonero andakazviita zvakandibata zvakanyanyisa nekuti ndaisatarisira kuti zvinhu zvinodi zvinosvika ipapo kana even umwe wangu paakaritora akagara naro ndakandisitorina uchapupu wekuti anaro ndaifunga kuti chinhu chekuti munhu munogona kuchita musikanzwa chobva chatopera ipapo because chinhu chinenge chaitwa under the roof.
uruzviziva kuti wakaita musikana asi kuramba ari kubvumaona achiti azaitwa ushamwari hwe1 2 wakauya achadzima umwe wacho ari pari zvino ndingatadze kuziva bhozi akapedzisira kumbotaura neni achiti ari warare handisi kuzosiwa wangu kuti ari papi pacho muridzi wemunhu wamaita musikambo muri wese anozviziva kuti ane muridzi ipa pandisiwo handizvizivi hautozvizivi kuti ane muridzi aiwa handizvizivi aiwa uri kutadza kupindura zvekubvunzwa namambo mambo wari kuti muridzi wemunhu iye anozvizivira ndo zvamaita kwete kuti wari kugara ndo pandiri kuti muridzi wemunhu ini kubva ndichitanga kudanana naye handina kuziva kuti ane muridzi ndakangotiwo mubvanawo wandaonawo mai wepai taomba mumba mani kwari kweza nemukadzi kwari kweza kwari kweza saka mai ingoti mupe mumba memukadzi ndo pandiri kuti umwe munhu anogona kugara ega akazvimiririra umwe munhu anogona kurarama sei hatizivi umwe anogona kugara natete umwe anogona kugara nasekuru ipapo uchapupu unenge usinawo ngozi zvinhu zvekuti mune muchiona nangu wadiki nekuda kwemabasa achaunga nemagariro amunoita kuvileji kunokuno uchaumba akasara kwamabhudzero kwani ndiripo pamadhibha pamadhibhi panhawaro chaipo panhawaro ipapa chimenengedza mukati metinawo ndozvinoita unhu hwevanhu kana hwavakuda kubuda pachena noziyana chaumba vaya vakamboita nyaya kwamadhibhi ndo vana chaumba ndiwo mwacho ndiwawo chaiwo saka ane ubenzi wakuda woita sei ndingaite sedinokukumbirai sedare pane pamati ndo ana chaumba waya wekuita nyaya dzekwamadhibhi handizivi pane mbiri here pane imwe here ndinogona kunge ndisingazive zvangu ini ndakuziva ndikutotaurira iyo hainene dare its okay dare ndinotindowamwacha hawana chaumba takawanda big family tiri family yakati kuri akanyanya manje nekuita ikoko misikanzwa iyo zvinokudza family zvinotonyadzisa kana baba wangu chaiwo zvandakaita hawatori nachimiro izvo imbovhura mufoni mako mufoni mangu hangu zvinonyadziswa kunge nyaya yekuita kwako kwabva kwasvika pamberi penyika tinozikanwa stereki vanhu vanobvunza kuti munhu anobva kuponzi kwachiduku ndizvozvo hurumende yobva yati machiduku maane chivanhu chakadai here ichokwadi saka nikuda kuti tiite seni ini zvandinongotaura ndezvekuti ini ndorarama pasi pemutemo handirarami pamusoro pemutemo imi sewakuru wangu ndimunoziva kana mwana achinge atadza nemutuwo uyu anobatwa so handina chandinoziva ndichiri mudiki saka ni iwo wakazoripangidza iwo wakazoona kuti uyu munhu wauri kuti handizivi kuti ane murume here kana kuti ifambi hausati wanzorinyaya rokuti ane murume wako handisati uchapupu unotozobva kwaari dai kuri kwekuti takatarisana undibuditsira uchapupu tinogona kuirana nazvo kana kupokana nazvo tikange takagarisana takatarisana mudzimai wenyu madzimai mazhinji anoti ndiri musikana inini mudzimai vangu ndinaye umwe anoti hanzandarohwa umwe anoti ndakati ane murume kare kare isu tiri kumbwa hatisi kupedza nyaya yako because haipo musikana wacho hapo murume wacho hatidi kumutsvaga tikamutsvaga pamwe tingarurwisanisei pasingarwisaniswa havanhu havarwi havarwi vanhu vachiruma mukaona vachirwa
njere shoma ai mudho indiwe zvako vamweri vanoti kuona mwachifamba neyo chero wati sekuru asingazivi utotsvaga zvekudai ndamuuraya. isusu tinokoshesa kutaurirana nekunzwisisana nekubata chokwadi. uyu akati mukadzi wangu haugoni kunditi mukadzi wangu mukadzi asina uchapupu tisi asina kundiudza tinonyeperwa matinofamba makanyanya bhozi tajaira kufamba tinorarama mukunyeperwa mumanyepo nechokwadi. chaomba zvauri kutaura hazvitauro nemunhu wemurume kuti ndinenge uchida uchapupu wekuti mukadzi wemunhu. aiwa ndiri kupinda ndiri kuedza unozwa yaimbotaurwa neumwe mukuru musharukwa aiti kusabereka kwakafanana nekufa. zvautaura hazvitaurwe semunhu wemurume. ndinotenda nemashoko enyu wakuru wangu. hazvitaurwe dei wangogumira pekuti ndaisaziva kuti mukadzi wemunhu. saka ndati ndinotenda kwete kuti unoda uchapupu. ndichiri mudikizve pane mhosva yakanguta kuti iye murume wacho ndiye kana achiona kana ari pano achisotwa nezvari kutaura ndiye achakutsvaka. ndinotendawo tozonzwa mudare tangokuonesa kuti wakapfumura nyika yedu. ndinozvibvuma changamira wangu. unoti kudini kupfumura nyika yedu? ndadzoka paya paya zvepekuti ndinotokumbira kubva kwamuri ndimi munoziva shamhe munorovesa vana venyu. ngatange tasaona munhu wake akazobuda pachena ndopatinotangira. ndinotendawo inotangodaidza kuti tione kuti ndiani munhu akadai tatokuona takuziva. aiwa ndinotenda nekwawakabarwa kwachaomba kwacho ndinokuziva. ndinotendawo but usafarisi uchidaro. ndiri kana ari patina yako yaitora usingazivi yaida kumboti zvidini. ndo paya pandataura kuti mukufarisa iwe unenge uchitofunga kuti pamwe hapana zvinhu zvekuti munhu angofarisa nguva diki diki obva adzokera paunoma hwake but wotozoona kuti injere pamwe dzine dzarasika pamwe uzotozvichengeta nekuti hazvichengetwe nemunhu ari noma izvozvo. ungadero kuti vhidhiyo yatotaridzwa yakatotaridzwa nyika yese saka hapana chandichatya paii ndakatonuna saka kunanikwa ndichatya. kana akatombomerera zvinezvi hatina chatinomuita because hatisataona patina toda patina yacho. kana tisina kuona patina yacho toda kuona anoti murume mukadzi wako. nyaya ndopaya kutanga kubhebha because kana hapana munhu ane kusaziya haisi defense. kuti ndaisaziya kuti pane murume haisi defense imhosva. saka na hatingatarisiri izvozvo. handiti ndiri kufunga kuti hapana taida kuona munhu wacho anogara kunoita zviziva kuti munhuazimajiba aiwa ndizvozvo moendizvo ndopandinogara ende nguva yese neendiri inyaya yedu ntateyimakuwa isusu kana aona kuti ndo nyaya yake